Madzimai, ukaona wakuisa excuse for your abuse, you are beyond redemption. Unobatsirika sei? Vanyati mushure mekunge vaisa machatsi naLuwisa vakati ivo content yatiri kucreata on our road to 2 million. Vanetizens akataiwa bodo. Haizi AI generated iyi. Hamusi kuti tamba front or anything. Hatina kuburuka bhazi remagunje nezuro. Sorry vanhu vekumagunje. Asi tiri kuti isusu tiri kuziva kuti iyi haisi content. Vanyati vakatumwa kuita live kuti correct the narrative iri kuitika mumastreets, but she failed. She even confirmed kuti siki yeblue yepepo yemakala yakatoitika zvechokwadi. Ati ndinyatsoenda kubudire pachena mafanzi echinyi enyati family, you know, kuda kuti munyatsoziye chokwadi kuti chokwadi chakanyatsomira sei. Mukuona zvinhu zvakadini zvakaitika, but zvakaitika 5 months ago. Takatogadzisa nyaya ikapera, mbamada mutona na problem izvo zvichito right 100%. Mukuona uko Luwisa akatsamwa zvikuru akati, why are you saying I'm doing content ndichi kuexpose naInyati ndokubvaburitsa more evidence ko baby raNyati naimi kumukomana wezvaano kuvuraisa neBP anobva atoenda matop notch ondotora Slay Queen vanoratidza kuti she's not there to construct anything. Varipo kuti varye vamupedze mukomana. Imikani zvakawanda tichataura muvhidhiyo iroro kune vaya vasati vaita subscribe ndonguva yacho ko muchakamirirei zvinhu zvichifamba zvakanaka kudai. Kozoita vaya vanofarira manovel narrative iriko zvakare tete tichingotaura sezvatiri kuita ipo pano. Alright, regai tienderere mberi nenyaya yedu. Nyati ndiye akatanga nekuburitsa machatsi ake naLuwisa. The chats were implying that everything that has been happening in the social streets, it was just content. Vamwe vakatobhilivha nyaya vakati Nyati uri chibaba chedu unogona content. But vakawanda vakati Nyati kana iri content, why would you do that to your wife? Wotuma mukadzi wako kuti ataure maaudio achitaura kuti kwai iwe unondichita uchindivigira chirwere chepabonde. Hapana content yakadaro. Kana iri content, it will cost you your family, your in-laws, your fans nezvimwe zvakadaro. It is time to stop. Then later on akabva aburutsa chats akaposta pasocial pake because he realized kuti zvinhu zvakubva zvaita volatile. Luwisa akabvaburitsa a 1 hour live achiexplaina kuti chii chakaitika. Regai tingoiti kavara live iyi ndichazoiisa kumucheto kwevhidhiyo rino mozonyatsoteerera, asi isusu tamboiti iri sekudai. Luwisa akati Nyati vaisiwa navana. Mukomana kubva day 1 raakangobata mari akabva atanga kuita zvamaSlay Queen. Akatanga ari kumaZimbabweans but hazvina kuzomugutsa. Akabva apindira maSASCO achibva ati ari kutoda zvamaZulu nerimwe timu rekumpumalanga. Aipinda maloji kuJoburg chaiko kubva zvakangotanga kufamba oga achidhiraivha nemota. Aipinda maloji ekuJoburg kumpumalanga ikoko mustreet yose yaanogara mukomana allegedly ari kunzi aiwa chibaba. Pakaburitswa zvakare kuti nhengo yake yakamira sei, length, width kwayakatarisa nekugadzikwa kwayakaitwa kwose. Naika vasikana vari muhood make vari kuburitsa kuti nhengo iyi yakamira sei. Nyati vari kuti vakaenda kuShoprite vari kundoudzwa zvenhengo yemurume wavo. Ndo zvimwe zvakazosvika pakuvatsamwisa ndobva vabata Luwisa vakati weduwe ndibatsirewo neinformation iyi, ndoda kuti uexpose murume uyu nekuti handinetsa handinyadzisa pavanhu. Nyati vakaburitsa zvakare audio vachitumira Luwisa yavaikonfranta murume wavo vachimubvunza kuti ko bamunini ndeipi yamuri kutamba iyi. Inzwai audio iyi. Uri kudzidza vanhu, uri kudya iwe, uri kudya sura dzawakadziwe. Uri kutaura chokwadi. Ene ndikuta zvinhu zvandakaona neangu tuwa. Ndakazviona. Uchindinyera futi. Chaunenge uchindinyera chii? Izvezvo zvinhu ndinoshorwa 100%. Gaya kuti ndonekwanchikisani pa social media nechinzi aiwa hapana baba. Nyati ndewedu tese. Asi murume wake chete ndewedu tese akatombondikwirawo neno. If you say so, it's okay. It's chokwadi. Gaya feiwa kwachindiona panenge achitoti Nyati ndewangu ndakatombotesta umuti. Ende ndakanzomwa musaisha kuti hanzi Nyati yakafunurwa. Wakaiona here? Wakaiona message yacho waradzosa. Ende zveshu wakafunurwa. Ende ari kuti vanhu zvari kuziya. Wakambozviona. Unozviziva ko.
Hazvisitori fair zvauri kutomboita. Hazvisi fair. Why uri kuramba uchifonerana naye? Why uri kuramba uchifonera? Uri kufonerana chii naye? Chauri kufonera naye chii? Why uri kuramba uchimufonera? Wakatotanzi ndablock vanhu vese. Hauna wakabva wamu-unblock. Wakabva wamu-unblock. Iwe? Iunze kuno foni yachona. Ende ndotoziva kana kwese kwamurutara kwese ndikuzviziva. Ndikuzviziva zvese. Zvese ndikuzviziva zvese zvauri kuita ndingoti handina chandiri kuona but. Okay. Tunomboona kuti zvichasvika kupi bokiki. I think ininika solution ukavhurira kusina motikari yangu it's okay. Tengesa motikari yangu uite hako mabasa ako. Tengesa motikari yangu uite mabasa ako, mari yacho toshiyana. Iwe kana yako chida unopa ikoko obva wanopa. Toshiyana. Nako-ke niyaivhela-ke bafethu nayo indaba sekunzwa kwenyu Nyati haana kukwanisa kuramba zviri kutaurwa nemudzimai wake. Angoti alright kokuti sorry kana narcissist yekwane angafa zviti anenge achikoti aiwa iwe mai Nyati. Alright, chimwe chacho chinhu chinonyatsa kurwadza panyaya ndechekuti mai Nyati vanoklauniwa voitwa yese pacontent yacho. Vachaburitswa vane zidumbu rakarembera, vachagoburitswa usina kugeza vane mabori, vachagoburitswa vachiita yese kozonzi ndiyo content. Vanhu vofara poetic engagement and all that but havazokwanisi kudya mari yacho. Zviri kurwadza kuti vanoshanda asi mai Nyati havana chavari kuwana pazviri. Ndo nyaya yavari kutaura kuna Luisa kuti vanomutswa early morning kuti vaitwe content but hapana mari yavari kupuwa. Mukomana paaibuda achienda kumuzuru wake uyu aisiya mumba musina chikafu. Aibuda ne15-18,000 zvatakataura zviro zviya achidzoka asina chunhu. Kusvikira umwe musi mai Nyati vadecida kuti pavakatreka mota vakawana yakapaka palodge vakatsvaka driver vakabhadhara Uber 3,000 nezvana vakaenda kulodge vakanotora mota. Vakatora mota iya ndokubva vaenda vakanoipaka kumba kwesister yaNyati inofarana namai Nyati zvekutodaro. Ikaita 3 days iri kuya Nyati akadzokera kumba akawana mai Nyati variko asi iye mota anga asina. Vakaedza kumubikira kumuignore kuti maybe munhu achazviitira confession yake but he did not confess until mai Nyati vabvunza kuti komota iripi ndiendise kuchechi. Ndo paakazoti handine confession mota yakabiwa. Later on after mai Nyati vamudira mambava mairi matatu ndo pakazoburitswa kuti aiwa mota iri kwasisi vako ndakakutreka ndikaona kuti uri kuita zvechibhishu. Handiti maona pavakaenda kuAbu Dhabi ndo pakandobatwa iye blue iyi. Musikana akasvika kuya asinganzwi zvakanaka ndokubva vaenda kuchipatara ndokundobatwa yeblue. Chinorwadza ndechekuti iye blue iyi iviral STI haiperi zvokumhanya inopota ichiuya yombodzokera pasi mukatsamusana youya yodzokera pasi. Muri kuandasa zvinenge zvima ndidzodzo dzacho hatinozara nemazita tozoikwa madzionera kupi. Pane mwana uya mumacomment section umwe achida kuti iruma susitobva tatyawo kani maiwa hatisi kutya yeblue iri confirmed. Amai Nyati vati ivo mumashoko avo ndo zvakaitika. Ndoda kuti muzive chokwadi zvinhu izvi zvakaitika 5 months ago tobva tazogadzirisana nyaya ikapera. Asi chakundirwadza ndaiti munhu wandiri kutaurira achaitawo secret asi nhasi akuda kuti zvibude. So ndo yega nyaya. Mai Nyati vakati 20-minute live she could not even lie to the camera. She said zvakaitika Christian ane ana how many months zviya 5 months zvakaitika ane 1 month asi ndakangotiwo ndiri kuudza sisi vangu kuti vaite secret but ndatorwadziwa kuti sei zvaakubuda musocial media and why now de zvakabuda nenguva yacho iyoyo but why zvakadhilaya kubuda zvakubuda izvezvi zvakudawo ndikanganisa nemurume wangu ende ndiri kunoku kuma in-laws saka manje maaudio acho anoplayiwa ndiripo ndobva ndanyara shuwa zvakaoma vedu vanhu vada kundikanganisira musha hauna musha mwanangu hauna musha. Ukaona uchimira uchiita excuse yekuti zvakatopera kare hazvina kupera mainini tiri kuti isusu sike blue inopota ichibuda ichimbodi mukangoita stress yabuda yadzokera it's viral. Zviri kutorwadza manetizens ndeyekuti nyaya iyi iri kuda kuitwa skiti isu tichitoziva kuti haisi skiti. Face yamai Nyati yabuda iri dry ichiratidza kuti aiwa hapana skiti iri kuitika. Munhu afoswa kubaya live ngaataure. Vataura mai Nyati only because the parents were mentioned. Nguva yese vanga vakanyarara pachimensheniwa zvimwe kwewo kwaNyati uchiri kubata izve munhu ane musha wake handiti makavakirwa musha namarambire paya
komobatei kwamwene kwekuti audio akuplaywa uripo wakutosvika pakunyara. Munhu ane kumba kwake kana wabva kuSouth Africa, munhu anoenda kumba kwake kuti usanoita mujuru kiningi kana uri koko kwanyati, munhu ane musha wake. Aiwa bodo. Natasha Nyemba wanyora iye akati, what is the most is watching real pain being turned into a skit to protect an image. When abuse is covered up as content and the victim is made to play along, it sends a dangerous message. Suffer in silence so the abuser doesn't have to take accountability. Trauma can force people to protect those hating them, shift blame, and rewrite the truth under pressure from family and the public. But blaming the friend who spoke up is misplaced. She wasn't an enemy. She was a sister trying to help a sister in pain. The focus should never shift from what actually happened. Abuse is not entertainment money, and accountability should never be optional. Bamnini yati pfekai mabig brother pants naika mosuka bandi kuti shwe mouya papublic apa moti sorry mudzimai wangu Louisa amuri kutuka nhasi ndiye aipa mukadzi wenyu chikafu kuti Christian wakure mudumbu umo imuri busy muchichatarasa namazuru chatarase. A number of women supporting GB Vika. No wonder why muchipfeka hembe dzeku kids section. No wonder why skin yakachenuruka isingadzwire mafuta. No wonder why muchirara mugomo muchinamatira varume. I'm disappointed. And a woman netizen yo ini ndungwesa emotion ka. Handiziri ndanyora comment. Let those in marriage give their advice and experiences. Masingu imbopana naye ma-advice ema-heartbreak ikoko. If they publish their struggle, who is there to help them? Regai munhu achengetedze musha wake. Ipapapo manje pekuti isusu tiri singuru tisataura imi kani zvamuri kuda kuti kanganisira zve kana tiri singuru azireve kuti pfungwa dzedu tine imwe chete zvese kuva singuru. Aiwa bodo zve titori vanhu naika vane intellectual capacity renechepamusoro. Being single doesn't make you less of a human. Vamwe vakaunzwa hondo nemurwere wepfungwa vakamushora hanzi anorwara naika asi vese vakapuputwa nembumburu dzaibuda mupfuti dzaityisa naika hazvishamisire kuti uri mumarriage isina peace and happiness. Taneta nekuita counseling munhu apiwa siki nemurume ochirwere nemukadzi muchiti munhu ngaanyarare. Vanoda kudzidza siyai vadzidze from what she said. Natasha Nyemba, thank you so much for pushing kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Monzi kwai nekuti uri single ufanire kutaura. Rich auntie vauya ivo vakati havasi kuda kubreak away anything, but this is a message to my nyati nevamwe vakadzi out there. Anyway, our pain can never be turned into a skit. Ngatigare tazvinzwisisa nyaya yekuti uri kuprotecta marriage yako ka wopedzera wakurivhesa mamastatement zvinhu zvichizikamwa kuti zvinhu zviri kushata. It is not necessary. But Ivo, see how I don't have dark knees because I'm not here praying for my husband. These knees only pray for my children, not a cheating man. If I ever tell you my husband cheated and you tell me to pray about it, we will fight. And also, ladies, men don't care if you give him 10 children. He will leave you with those 10 kids to go and be a stepdad to someone else's 10 children. They don't care. Joy keeps getting pregnant in hopes to change a man, but children will only heighten the issue you already have. Namatraimba yako? For what? When are men ever going to be held accountable for their narcissistic behavior then? I don't have enough time to watch and listen to all those videos and audios of Nyati family, but the little I have came across as so disgusting and disturbing. I'm not surprised that Nyati is cheating on Joy. I once said here kudara kuti it's not a matter of if but rather when. Turume twakadai don't even need money to do a show. I will not be shocked to learn that he always cheated even the time they lived Mumkuku. When are women going to realize they are the prize? We carry the light. These men need us, not the other way around. To make matters worse, Nyati makes money by clowning his wife. Joy is the content, not him. Joy ngati wochangamo. Claim your position and make demands. Ndiwe muridzi content. Zvekufira online title yekuva hambu hazvibhadhare. Chibishu cha Nyati hachina kutanga nhasi. Poor men are actually worse. And you come online bragging you married Vijaja. As if we care. Some of us went even Mavijaja when we met our partners, but we have not gone through what this young woman is going through. Nai mainyati kokuramba wongo zara nai mwanangu kungodai wazara hazve imika content. We are not 5-year-olds.
That ain't no content. Pray for healing. Musanyaudze Mwari nenyaya dzechihure idzi. Please, namatira healing yekuti ufeel better pakuitwa mashura akadai. And people need to stop forcing child marriages. They are both kids. Nyati haana kana kutamba ujaya. This is the result of skipping my stages. Wozoti wagara mumba uchikoti I love my wife, all of a sudden waakutomanya namazulu. Hewe kamusikana wacho mangozvionerawo guys kuti siphala. But Luisa ari kuti haasi kufara. Haisi content. Ati haisi content. Regai tise video racho apo. Utamakana fongo. Ndakanda. Manya muro wamai wake. Ivavo. Vanozivanya yese mai wayo. Ndo vakatumwa kunzi vanidzosere mari yangu yari kuZimbabwe. Unozviziva here Nyati yona ifidha mukadzi wako iyoyo? Unoziva naye kufidha mukadzi wako uchimusiya nenzara iyoyo? Ndine proof yezvese. Unoziva naye ifidha mukadzi wako iyoyo? Uchimusiya asina kana chikafu mumba. Waisiya mukadzi asina kana chikafu achitambura. Vana vasina kana vane nzara. Achinofanira nevideo call. Bvunza vana Sisimela. Bvunzai vana Ketina. Achifona fridge ine zvigubhu zvemvura chete. Waenda kuchihure. Ndichifidha mukadzi wako iyoyo. Lucky enough mari yacho ndaita kutransfer neFNB. Ndinazvo zvese e-wallet nematransfer emu-account. Account yako haizi GJ here. Haizi business account not GJ Gilbert Joyce. Haizi account yanoshandisa iyoyo. Hadzuri maposti. Hadzadzura maposti. Haudhuri maposti. Haudhuri maposti. Ndiri kuda kukanda amai vako yawandiri kumakanda. Plus yandakanda yeye yamutriga yeye. Yakachipirira haisati yapera muchadzwa kumberi muchaenjoya. Neshape yechinhu chake iripo yese. Nyaya yeshape yechinhu chake kuti chakamira sei ndinayo. Daundi mupukiraiwo, how old are you? Mwana mudiki akafanana newe daundi mupukiraiwo daundi endera kumwedzi. Are you mad? Akuzviziva zvese ndinazvo. Oramba achinitriga. Iwo ongositaundudzera kuti alulu no izvi usaza zvatopera chisiyana nazvo kubva zuva remuchato waingoti aiwa achingokandako zvauri kana zvokuti hanzi maybe uprove kuti anorova mukadzi vati zvimwe izvi zvandakakunzwisa zvese zveshe handowandirambidza vese vana Simela vaindirambidza vachiti usazvikanda mira izvozvo usati don't usazvikanda lulu. Ndakukanda manje zvese. I'm putting everything. Ndondiudza kuti kwanzi ndiri kuita skiti neni ndiri kuita skiti neweni Nyatini. Ndakakula down one ndichimixa content ndichida kuona kuti unoita sei. Ndinayo audio yacho ndichaikanda futi iyoyo ichitaurwa naye iyoyo Joy uyu achitaura Joy. Iyo yandakanda yamai vake vakamutengera foni kuti ainyansa kuti achihure asabatwa namai Nyati. Iyoyo Nyati. Ndaikanda iyo ndaikanda I put it. Naikanda. Zinarcissist. Munhu waucha abuse panapa paspace wa chat. Munhu one waucha abuse chat ndi Joy. Kadzi wako. Uchimupa sick, uchimupa zvirwere. Sick yenye anakubatirwa ku Dubai here. Haina batirwa ku Dubai sick. Haina batirwa ku Dubai sick. Hauna kana uZimbabwe mwana sina kana hembe kungofungira kuti paenda kuenda kumba. Takakudzimika iwe Joy ukanyapa ngwareyo ndinokufumura kuti wakazoenda kupi kuti uyu munhu uyu asiyane na Triza. Vakasiyana na Triza. Asati ajamba kuenda kune rimwe hure. Ndozvitaura. WhatsApp yangu inodzoka don't worry. It's okay I know. Ukanyapa ngwara iwewe Joy iwewe ka because account yako iwewe yakatorwa iwe handiti ndiye akatora WhatsApp yako. Ndo yashandisa kuripota my WhatsApp. My WhatsApp is coming back and it's coming back with everything. Everything is zviri mwazvinakana basa because zvese ndakaisa pasite. Zvese ndinazvo mune phone. Mufoni ndidofu here. Ende ndichisvika kumba ndiri kunoita inonzi aluta kondinyuwa. Muno mumfoni macho ndarova aluta kondinyuwa. After waripota WhatsApp yangu anakanda chibedi icho. Chamai vako ndikwa don't touch my mom. Don't touch my mom. Don't touch my mom. Which don't touch. Wakana chikora iwe Nyati unondoza kuti don't touch my mom. Unocho wacho kuti tai pakanzi touch ukanzinyora unopanyora. Unopanyora pakanzi touch iwe ndikati kunyora pakanzi touch iwe. Don't touch my mom. Don't touch my mom. Anda kubata mai yako ndiani. Mai vako vanoti wavaka shop uko usika unoti go. Kumawaridza vari mu shop mweme. Ishop yako. Mai yako anoita kutonga nenhingirikiri. Wazviwa waita lucky ndiri pane vanhu.
vanoita kutonga nenhingirikiri mushopu muya kukwira bhazi maisinganyari nokwira bhazi kubva kuno kuzimbabwe kuenda kusouth africa notonga imba imwana mukomana havazova vakadzinga banguru mai vakwevo mazuva aya vanga vachinetsa nabanguru aya iwo wamenyata vana mbuya vakakuba mota uri kujobheki iweyo wapaka nehure usati wakuhura natriza uchihura nemwe futi musikana asiri tresla asiri triza kumaraini kwako wanetsa nechihure manyata anongoudziwa kunzi toiziva yakadai tinoiziva yakadai anofamba achitasukura nakupfeka mwana wavanhu mumaraini maunogara imomo